atibatike zvechopu chopu. Hazvina kumira mushe mhuri yeZimbabwe. Paita nyaya panapa. This is breaking news. I don't know kuti ndikaiti breaking, shocking, whatever. But nyaya iripo ndekuti Tendai Biti ari pama 1 netimu yake Constitution Defenders Forum. Vari pama 1 timu iroro. Ndiri kuona kuti hanzi varangomuka vakakombwa foot. Vari kumiswa kunzi akomana hamuna chamunokwanisa kuita panapa. But zvepaZimbabwe zvakuita zvichityisa honestly. Zvakuita zvichivhundutsa. But let me quickly go kune nyaya yacho tionesane. The Constitution Defenders Forum CDF wishes to urgently alert the nation, the region and the international community to a grave and unfolding situation involving our convener Honorable Tendai Biti. Earlier today, a group of unidentified men driving unregistered Toyota Fortuner GD6 Ford Rangers vehicle beside the officers of our convener. The men appeared heavily intoxicated and extremely aggressive. They assaulted our conveyor's driver and the women who were with him, beating them with battle sticks while brandishing what appeared to be a AK-47 rifles. The driver has sustained injuries. During this attack, the assailants loudly declared that CDF will not launch in Zimbabwe and repeatedly threatened that they were going to kill Honorable Tendai Biti. They further stated that they had full knowledge of CDF's activities and chillingly warned that they would do more than what was done to Professor Love Momaduko. After the group appeared to have dispersed, Honorable Biti left his office accompanied by other CDF leaders. Moments later, 3 vehicles suddenly emerged and began following their car. At this moment, we are extremely concerned because we have lost contact with them and cannot ascertain their safety or whereabouts. As if this was not alarming enough, additional vehicles including unmarked cars, police vehicles and officers both in uniform and in plain clothes have now surrounded our conveyor's office and the entire street area. It has also become extremely difficult to obtain pictures or documents. What is happening is suspected state vehicles are parked throughout the area and the individuals involved are aggressively charging at anyone who attempts to approach our conveyor's law firm. Even clients visiting the law offices are not being spared from intimidation and harassment. These developments are deeply troubling and raise serious fears for the life and safety of our convener and those who were with him. Zimbabweans and the international community must understand that this is happening in a context where activists and political leaders opposing the 2030 constitutional agenda have recently faced abductions, torture, assaults, and intimidation. Given Zimbabwe's painful history, we cannot and we will not treat such threats lightly. The patterns, the vehicles, the methods, and the language used by these attackers bear the hallmarks of operations Zimbabweans have tragically witnessed before. History has taught us what this system is capable of. For this reason, we will not placing the world on alert. We call upon the people of Zimbabwe to remain vigilant. Regional bodies including SADC and the African Union to urgently take note of these developments. The international community to closely monitor the safety of Honorable Tendai Biti and all CDF leaders. Let it be clear, known if anything happens to our convener or any CDF leader, responsibility will lie with those who have created, enabled and deployed this machinery of intimidation and violence. CDF remains committed to defending the Constitution of Zimbabwe peacefully and lawfully. Intimidation, violence and terror will not silence the constitutional aspirations of Zimbabwean people. Further updates will follow as information becomes available. CDF communications desk ndo information yavari kubudisa iko zvinezvi. Ma1 I don't know guys kuti zvinoperera kupi kaona zvinhu zvakusvika ipapa apa zvakusvika pakuchikidzirwa zvakusvika pakuti munotombobva ipapa muchimhanya nemambama. These guys havasi kuita zvokutamba. These guys havasi kuita majokes. Muri kubata nyaya yacho. Vari kutoda kana musoro wemunhu ipapa vakatsukisa maziso ari papo. Hanzi havana basa ndiani kuti iseda you are a client rangosvika uchida kutenga zvori uchida kuti papa boss pa law firm ka saka unonga usvika uchiti ndine nyaya yangu ndoda kuti ndizobatsirwa na lawyer wangu. Hapana, said that one nganoda say they don't care.
kusvika kuchikidzira kuti CDF yenyaya haisi kulonchera muZimbabwe. Ndo information iri kubuda panapa. ZvekuZimbabwe kwakomanaka andori ma1. To be very honest with you, politics is haisi kids game. Haisi tombori chinhu zvekuti unotongoti pamwe zvinozodai mwe musi vachanzwa tsitsi. Havana kana tsitsi. Ndosaka nchiti hazvidi majokes. Zvikamba vanhu vachinge vatozvipira kuti guys we want to do this and this and that. Anenge atori unenge utofanira kutozvipira kubvuma kuti ndatosaina zvese. Ndakutongoita chero zvazvangoita kumberi ikoko because unenge uchirwa nesystem yekuti haasi mafanisi. System yacho ine zvese. Vane mabara, pfuti dzacho, mabomba zvese, macells, majeri, they control everything. Saka iwo kakuda ungoyo uchita zvinenge zvenzara zviya zvekungoti saka inini ndakuda kudai so. That's why I always tell people kuti dzimwe nyaya musahakire zvenyu because unokwadzira nyaya dzananhingirikini vekuti vanenge vachizivana futi nerwosera. Unoziva kuti ichi chinotikwadza chakasimba ichi chine chakati. Iwo unakana lawyer kana wawani rokwanisa kumirira ubva ungonzi ngatipindirei tidai so nyaya dzacho usikuziva kuti kubva nekupi. Zvinhu zvoda kutopindira unyatsoziva kuti this is what I want now. Kwete kuitirwa zvazvo zvekuti kuna namucheka dzafa ana tuni dzayo ana gudza mudumbwe ungonzi ungotera zvinhu zvosiri kunzwisisa. First thing first, kunzwisisa kuti okay, saka ipapa paane nguva ipaane zvinhu zvakuitika zvesezvi, what exactly is going on? Saka ndiri kuda kunzi ndiite sei kana vati ndidai so citizen, what is the problem yandinoda kutry kufixa? Chinombonzi bill number 3 chacho because ndonyaya iripo these guys they are fighting this bill number 3 but kubvunza ko CDF yacho iri kufambisa sei iri kuita sei. I feel sorry for vanhu vacho vari part of this thing and those that apashaya 1 or 2 vakuti vari ngotero havasonyadzonzwisisa kuti chii kunyazotura nzvimbo. Chimwe chinhu chadzoka chakonzeresa zvinhu izvozvo kuseparata kwakaita opposition because izvezvo kwane matimu mapoka nemapoka zviri kuita zvichishungurudzwa chipoka chaLove Madhuku chiri kutendawo chakadaro asi Love Madhuku ndambozvitaura ndakati ari kukwadzirwa nyaya dzekuti ari kubatsira war veterans but Love Madhuku inoyi pakatotanga opposition kuti one mashure kumadhezi MDC pepe ndo timu racho ranga ratotanga nechinhu ana Love Madhuku yave wazviona. Saka vanonyatsoziva vane nhoroondo yakakwana yeopposition vanotoziva zvese kuti izvi zvingori zvimapolicies zvatakuzoisira namaoppositions izvi zvimachinji vari kushungurudzwa vakadaro. Ana Bitiwo vachienda vakadaro nechikwata chavo chavari kushungurudzwa vakadaro. Ana Job Scala vane chavo futiwo chikwatawo chavo chakatobvira kudhara chakatochingurwa chakatoonekwa kuti hachitombodi kuonekwa chichisumudza musoro vanenge vachingobatwa vakadaro. Saka nyaya yekuita tumagrupu tudiki zvinonetsa manje kuti muchidhila nesystems hombe munomedzwa mbijana because kagrupu kenyu kanenge kadiki mongonzi bwa kagrupu kanenge kadiki mongonzi bwa but dai opposition yakaramba iri one part zvainge kudhara zvezvi zvaikwanisa kuti makera sense. Taitoziva kuti kana pakatotanga dai so tungozwa kuti half half vanhu vakutopedzerana zvinhu zvaigadzirika ende kunzwanana kwaizowanda but amen pakashandiswa mari here pakashandiswa pfungwa dzakati kurei kudarika dzevanhu vacho vanga vari kuopposition havasina kuita muono kuzoziva kuti kumberi uko kuchanetsa kucharohwa munhu. Ndo nyaya dzacho mhuri yeZimbabwe but hamene kuti tinohwina here hamene kuti zvinoperera kupi. Nditoriwo pakutoshamisika kana ndichinge ndazonzwa kuti Tendai Biti chari safe ndichadzoka nchikuudzai kuti zvinhu zvine zvaitika but for now ngatimboperera panapa. Kulian TV team VAT asi vanhu vachishamisika. Kulian TV haichadzika saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazisha. Everybody say Kulian yeah. Information is brilliant yeah. Everybody say